mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Tadzoka nawo ma-confessions rekezai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2015 pandakazarudza kuti ndinge ndichizouya kunoku. Kubva gore randakauya kuno handisati ndakwanisa kuti ndinge ndichidzokera kumusha, nekuti pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichidzokera kumba pane chakaipa chinotongoitika. Pane apo pandakatombokwanisa kutosvika kuMessina, ndakaita zvekuhaika, saka ndakati ndasiwa muMessina paspa ndava kutofamba kuti ndinge ndichipinda mutaxi rank ndikwanise kuwana motikari dzaizondiendesa kuborder. Ndakangoti ndichingoburuka mumotikari kungofamba nhano mbiri nhatu ndokubva ndatobatwa nemapurisa. Ndabatwa nemapurisa kudaro mukoma, kunze kwekuti vange vachindidipota ameno kuti chii chakaitika, but ndakazongoona ndadzoswa kuLindela. Ndakazoendeswa kucourt ndikazoburitswa nebail, but ndainge ndisitorina kana passport, ndisina kana bepa randainge ndiinaro. Asi vamwe vangu avo vandakasungwa navo nevamwe avo vandakaona vari kujeri rekuMessina vakatodhipotewa ramangwana racho, then inini ndikazosara ndirimo mujeri nemamwe mavhenda, but ndikazobviswa kuMessina ndikadzoswa kunoku kuJoburg kwandinogara, ndikaendeswa kuLindela uko kwandakanogara gore rose mukoma ndokubva ndachizonzi bail. Saka ndiri kutoda kutoenda kumba, but pose pandinenge ndichida kuenda kumba pane chakaipa chinototi chinge chichitoitika chete. Saka pandakauya kuno kumukoma zvainge zvaitika ndezvekudai: ndainge ndichishanda sawendi, ndaishandira sekuru vangu vainge vaine bhazi ravo. Sekuru ava yainge iri hanzvadzi yaamai vangu, saka ndakati ndafoira form 4 vakabva vati ari kufanira kuti ange achiuya kuno kuHarare akwanise kushanda nevamwe. Saka sekuru vainge vachiri munhu ainge achiri kusimukira pabhizinesi ravo iro ravainge vachiita. Saka ndakabva ndachizobva kumba kuMondoro ndokubva ndachizotanga kugara muMbare. Ndichigara muMbare ndainge ndichigara kumba kwasekuru nekuti vainge vaine dzimba dzakawanda. Saka basa redu rainge riri rekutongoloda mabhazi. Nerimwe zuva pakauya mumwe mudhara uyu ainge achangobva kunotengesa zvirimwa zvake, ainge aine mari, saka akazoti apinda mubhazi. Ameno ndakangonzwa kungoti munhu uyu anenge ane mari chete, ndokubva ndapinda mubhazi ndakaenda apo paainge akagara, ndokubva ndatora bhegi rake sezvo mubhazi mainge musina munhu. Bhegi ndakabva ndachizoridonedza nekune rimwe saidhi rebhazi kwainge kusina vanhu, ndokubva ndaburuka. Bhazi iri mukoma rainge riine macompartment akasiyana siyana, saka ndakabva ndachizovhura munoiswa luggage ndokubva ndachizoisa kabhegi mune imwe compartment yekuti kana usingarizivi haufi wakariwana bhegi kana kuti chinenge chaiswamo mucompartment imomo. Akazoti adzoka mudhara iyeye akatanga kutsvaka bhegi rake asi haana kukwanisa kuti ange achiriwana. Akazongoisa chituko pamusoro pemunhu uyo ainge atora bhegi rake. Saka takangoti zvimwe kuda imbavha dzemuMbare, but ndainge ndatoudza vamwe avo vatainge tichanda navo kuti ndainge ndiine bhegi randainge ndashafa umo matinozoisira luggage. So takazoti tava kuloda luggage ndopatakabva tachizoburitsa bhegi riya rikabva ratongohwandiswa. Takazosheya mari bhazi risati rasemuka. Ndarauya takatomudzinga nekuti ainge asisina mari yekuti ange achitobhadhara tiketi rebhazi. Saka ameno kuti iyewo akazotsikisa dzipi
mari yangu yandakapiwa mukoma ndakabva ndachizototumidzirawo mudhara kumusha, nekuti vainge vakandiudza kuti kana ndainge ndiine mari ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizovatumidzira, because mombe dzainge dzakanopinda mugadheni revanhu, saka vainge vakaendeswa kudare ramambo, saka vainge vachifanira kuti vange vachizoripa. Saka ndakabva ndavatumidzira mari ndikati aiwa, iyi midzimu yandipa mari kuti ndinge ndichikwanisa kupa mudhara wangu mari. Saka after ndabva mukushandisa mari iyoyo, imwe yacho ndikaidya nemahure hangu, sezvo ndainge ndichiitawo zvekunwa doro nekudanana nemahure awo andaingosangana nawo mumabhawa matainge tichinwira. Ndakabva ndachizotanga kuona umwe mudhara uyo ainge achiuya kwandiri. Mudhara uyu aiti kana akauya kwandiri dzimwe nguva aikwanisa kuuya riri zizi, then over ati ndiri kuzviziva kuti ndiwe wakatora mari yangu, manje ndiri kuida. Saka zizi iri raingoti kana rikati ndiri kuzviziva robva ratoshanduka obva atoita munhu. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutongotanga kungorohwa nezvinhu zvandinenge ndisingaoni. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba. Ndaenda kuna madzibaba vakabva vanditi unofanira kuti unge uchimbobuda munyika ino yeZimbabwe kuitira kuti mhepo dzacho dzinge dzichizombotanga dzazorora, kana dzikakushaya ombonogara kune imwe nyika isiri ino nyika yeZimbabwe. Saka sezvo vanhu vazhinji vainge vachingobuda vakananga kunoku kuJoni, ndakabva ndachizotaura nevamwe avo vandainge ndichiziva, ndokubva tachizobuda tiri tose tikabva tachizouya kunoku kuJoburg. Vamwe vandakauya navo, vamwe vacho vakatovaka dzimba, vamwe vatori nemotikari. Ini handina kana chandinacho mukurarama kwangu, ndakasungirirwa panzvimbo imwe chete, ende ndinoti kana ndiine hope dzandinenge ndichirota ndinotorota. Mufunge zvenyu mukomanashi, ndakasungirirwa kunoku kuSouth Africa, but tambo yacho inenge yakareba, asi kuti ndinge ndichizoyambuka Limpopo ndinge ndichidzokera kuZimbabwe, tambo iyoyo inenge iri pfupi pfupi zvekuti ndinotokuvara kana ndikada kuramba ndichimanikidza kuti ndinge ndichikwanisa kuyambuka Rwizi. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Ndatambura ende ndiri kushungurudzika, ndine kushungurudzika kwakanyanyisa nekuda kwezvandakaita mugore ra2015. Imhosva yakaita seiko isingakwanisiki kuti inge ichizoregererwa. Kana Mwari vacho kana vachinzwawo minamato yangu, sei vasingakwanisi kundiregerera? Nekuti kubva zvandakauya kunoku kuSouth Africa chandiinacho handina, nechandinoraramira chacho handitozivi. Ndiri munhu anongodzungaira nenyika ndichingotambudzika. I am lost mukoma. Kana ari semabasa, upenyu hwandinorarama hunopisa tsitsi, hunosiririsa zvekuti kunyangwe ari munhukadzi, kunyangwe akada kushingirira kuti ange achimboshingirira ari pandiri, but ega anozosvika pakuita give up, ava kutoona kutoti mudhara uyu haana kana chaanombofa akakwanisa kubura muupenyu. Because ndinoti zviya kana ndikawana kapeace job panokwanisa kungoitika kana era pamba pandinenge ndichishanda ipapo, it's either ndinenge ndaita half basa pobva pabiwa zvobva zvatonzi ndinenge ndiine mbavha idzo dzandinenge ndakaronga nadzo. Saka vanhu vepo vanobva vatoti hazviite kuti munhu uyu arambe achishanda pano, nekuti akaramba achishanda pano achagumisidzira atiunzira dzimwe mbavha. Saka ndine kwakawandisa uko kwandakashanda kwekuti vakaramba kutondipa mari mushure mekunge ndashanda, uye zvekare upenyu hwandinorarama yerent handishayi. Ndinoti kana mwedzi wava kuda kunopera, then ndinobva ndatowana kabasa, ende basa randinongowana rinenge richingoenderana nekuti ndinge ndichikwanisa kubhadhara rent. Kana landlord wangu handisati ndakamboita mwedzi wekuti ndinochema ndichiti handina mari yerent ndinoiwana, asi ndinozotanga kushushikana kuti ndinge ndichitsvaka mari yekutenga magetsi, mari yekutenga chikafu. Kusvika mwedzi
unge uchizopera. Zvemapiece job zvandinenge ndichiwana ndezvema100 rand 50 rand chaiyo, ndinoswera muswero wese wezuva ndichiifondokera 50 rand iyoyo, then kanenge kari kamari kekuti ndinge ndichingokwanisawo kungotengawo chisevo. Ndo upenyu hwandiri kurarama zvino. Mukoma chandiunza pano, ndiri kutsvakawo mubatsiri anokwanisa kundibatsira ndigere munomu muJoburg. Kana paine munhu wamunoziva ari around Jamestown, please help me. Dzimwe nguva ndinombofunga kuzvipfudza kana upenyu chaihwo kuti ndinge ndichingofa hangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe, hanzi kubva zvavakauya kunoku kuJoni vari kutadza kuti vange vachidzokera kuZimbabwe. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Kana kuri kunzi munenge muriwo around Jamestown, tiri kukumbirawo kuti munge muchiuya kuinbox mobva matipa mafone numbers enyu tinge tichizotaura navo mukoma ava tobva tavapa mafone numbers. Kana vakabatsirikanawo vozouyawo netestimony yavo, zvimwe kuda munenge muchiitawo zvekubatsira. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu? Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mhiko idzi ndakadziita apo pandainge ndichiri kushanda kwaDoves. Ndakatanga kushanda kwaDoves ndichangoti ndiine 21 years kuitira kuti vanhu vasazoronda makore avo acho andakashanda kwaDoves. Ndainge ndichishanda muHarare. Ndakatsvakirwa basa nevamwe madha avo vainge vachigara muarea matainge tichigara. Saka ndakatsvakirwa zvokuita nevabereki vangu because ndainge ndava kutamba nembavha. Saka ndakabva ndachizotanga kushanda mumochwari. Ndava kushanda mumochwari kudaro muarea matainge tichigara mainge muine imwe n'anga, but yainge iri n'anga yainge ichibva kuMalawi. Dzimwe nguva aitombodzokera kunyika kwavo kuMalawi achienda kunosimbisiwa, then aizodzoka zvake. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndichidarika nepamba pake, akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichizokurukura. Akandiudza kuti ainge achida kundipa mari. Ndikati hapana chakaipa. Saka takabva tachizotanga kutaura paya. Akandiudza kuti ainge achida kundipa mari, ende mari ainge achida kundipa yainge iri kuma$. Ndakabvuma because yainge ichiri kutenga makore acho iwawo. Saka mari akandiudza kuti ainge achida kundipa, ndakatoona kutoti yaitokwanisa kutotenga motikari. Ndikati kana kuri kunzi ndikakwanisa kuti ndinge ndichizotengawo motikari, aiwa ndinenge ndava kutoblinga kana zvibhebhi handina musikana anenge achizondiramba kana ndikakwanisa kutenga motikari. Ndakati sezvo ndiri munhu anoshanda, vanhu vachangoti nekuda kwekuti ari kushanda ndokusaka akwanisawo kuti ange achitenga motikari. Saka takawirirana. Vainge vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizopota ndichivapa mvura iyo yatainge tichishandisa pakugezeswa kwezvitunha. Vakazogumisidzira vava kutondiudza kuti kana uchikwanisa unotora banga, kana watora banga unongocheka piece keskin yemunhu uyo waunenge wabva mukugezesa. Saka izvi ndaizviita paya pandinenge ndichiona kuti ndinenge ndiri ndega. Ndaitogara ndiine banga rangu muhomwe. Ndaiti kana ndageza munhu zviya ndaizama kuti ndinge ndichisimudza gumbo rake ndobva ndacheka muzvidya make kana kuti kumagadziko kwake. Ndokwandaiziva kuti vazhinji havazombocherechedze kana kuri kunzi vanenge vachiita body viewing. Saka ndokwandaibvisa mapatsi ikoko. Ndainge ndichipiwa mari pause apo pandainge
ndichiita izvozvo. Saka nerimwe zuva ndakazopotsa ndabatwa nevamwe supervisor vatainge tichishanda navo. Ndakazoenda ndikabva ndachizonomuudza mundara iyeye kuti ndainge ndisingachakwanisi kuti ndirambe ndichitora maparts ezvitunha zvekare nemvura idzo dzaaiti unoisa muchigubhu ichi. Saka akazonditi it is okay. Sezvo ndainge ndakaitawo mari, ndakati ndicharamba ndichingoshandisa zvimari izvo zvandainge ndakapiwa kuti ndinge ndichiita zvimwe zvimabusinesses, but mari iyoyo mukoma kuti ndakaitei nayo handitozivi. Ndakazodzokera kwaari ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichidzokorora kuita zvekare madhiri avo atainge tichimboita. Akati zvainge zviine risk because kwainge kutori neimwe n'anga iyo yainge yakabva mukusungwa, iyo yakabatwa iine musoro weumwe mwana. Saka akabva achizondipa option akati ndiri kuzviona kuti wava kuda mari zvakapfurikidza mwero. Zvandava kuita ndezvekuti ndava kukubatsira ndisati ndadzokera kuMalawi. Saka akandiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara nechitunha. Ndikazoita saizvozvo. Chitunha chandakarara nacho, ndakarara nechitunha, it was 3 am. Ndarara nechitunha ichocho, handina kupukuta sikarudzi yangu. Mangwana acho makuseni ndakazoti ndachaisa ndokubva ndachizoenda kumba, but handina kutanga ndasvika kumba. Ndakaenda kumba kwen'anga iyoyo, ndakapiwa yainge yakaita kunge mbiya. Mukati mayo mainge muine ropa rakanzi rainge riri ropa rembudzi, uye zvekare mainge muine mashizha avo ainge arimo. Ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa mashizha iwawo kuti ndinge ndichizogeza sikarudzi yangu. Ndakaita sezvandainge ndakaudzwa ndikatevedzera zvose. Ndapedza kuita saizvozvo, mukomana shi ndakabva ndachizonzi ndinge ndichinwa ropa. Ndakarinwa mukoma. Kubva pandakasvikapo pamba pen'anga iyoyo ndikangoti maybe it was around 8 am kunosvika kuma1 ndisina chandainge ndadya, because ndaiti kana ndava kuda kunwa ropa riya ndainzwa richindinhuhwira ndobva ndada kurutsa. Vaibva vanditi chimbomira. Ndakazoti ndapedza kunwa ropa rangu ndipo pavakabva vachizondipa mushonga uyo wavakanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizogara mumochwari kwe30 days urimo mumochwari. Ndakazoita saizvozvo. Vakabva vachizodzokera kuMalawi. Vadzokera kuMalawi vainge vakandiudza kuti ndinge ndichizotanga kabusiness. Ndakatanga kabusiness kainge kari very simple. Mukomanashi ndakangobvurawo kamusika ndikatsvaka umwe musikana uyo wandakati ange achizotengesa pamusika pangu. Saka musikana iyeye uyo ainge ava kundishandira. Mukoma vanhu vazhinji vakatofungidzira kuti ndiye ainge aine laki rekutengerwa, but zvandaita ndaiti makuseni zviya kana kuri kunzi ndinenge ndava kuda kubuda ndichienda kubasa, ndaibva ndachizotora mvura yezvitunha ndobva ndamwaya pamadomasi pachingwa ndichimwaya ende aizotondifonera sometimes kuma10 achiri makuseni achitondudza kutoti stock yose yapera. Ndakazotosvika pakutovhura chituckshop ndakazoita supermarket. Iko zvino zvindinoita zvemabhucha, but kuromba kwandakaita mukoma handina kunge ndakaziva kuti kurara kwandakaita nechitunha ndainge ndichitotengesa mbereko yangu. Zvinoreva izvo kuti handikwanise kuti ndinge ndichizopa mukadzi pamuviri, ende shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisawo kuita mwana. Asi ndakamboedza kufamba ndichidzifambira nyaya idzi pavakadzi vakawanda avo vandakambogara navo, but zvakaramba. Ndakatotengesa mbereko yangu apo pandakarara chitunha. Handina kunge ndakaudzwa nasekuru avo vakandirombesa kuti kana ukangorara nechitunha chete zvinoreva kutoti watorasa mbereko yako, hauchatokwanise kuti unge uchizoita mwana. Saka chandiunza pano ndiri kuda kubetserwa, uye zvekare at the same time ndiri kudawo kuti vamwe avo vari pakati pekutsvaka n'anga dzinorombesa vange vachiziva kuti n'anga inokuitisa madhiri ekuti mune ramangwana unozochema. Sekuru ivavo vekuMalawi ndakazovatevera kuMalawi, ndaona kuti upenyu hwacho
hausi kunakidza. Even though ndainge ndiine mari, ndasvikako kuMalawi vakandiudza kuti kana ndichida kuti ndinge ndichizoita mwana ndaifanira kuti ndinge ndichizobata amai vangu ndovarepa. Ndapedza kuvarepa ndaifanira kuti ndinge ndichizovauraya. Vainge vatori nebanga iro ravainge vachida kundipa, vakati ndozvaunofanira kuti unge uchiita. Kana waita mhiko idzodzo ukadzidzadzikisa, mukadzi wauchazorara naye then anokwanisa kuti ange achizobatira pamuviri. Ndakaona kuti zvainge zvisingaite, even though vainge vakandiudza kuti vainge vachazondipa mushonga wekuti ndisazosungwa, uye zvekare kana kuri kunzi ndikasungwa ndinge ndichizobuda mujeri, asi handina kukwanisa kuti ndinge ndichizotevedzera mhiko dzacho. Ndiyo secret yangu yandiinayo, kundiona ndakura kudai ndingori bachura ndichingoitawo zvemafaro, hakusi kuda kwete, asi inhau yekuti mhiko dzangu dzandakaita dzekurara nechitunha ndidzo dzakasakisa kuti ndinge ndichizosvika pakuchembera kudai ndisina mwana. Kana ndikaonawo vamwe vanenge vaine vana vavo vachifara nevana vavo, mwoyo wangu unorwadza, nekuti ishuviro yangu yekuti dai ndakwanisawo kuti ndinge ndichizonzi ndaitawo mwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakatengesa urume hwangu, asi vakazviita nekusaziva. Hanzi ng'anga haifi yakakubudira pachena, hanzi ng'anga inotongokunyepera yokuudza kuti aiwa zvinoita but hanzi unenge uchitongoitiswa dzimwe mhiko dzekuti mune ramangwana dzinozongopanduka mushure mekunge watadza kuzadzikisa zvimwe izvo zvaunenge wakanzi unofanira kuti unge uchiita. Ngatitaure navo mucomment section. Hanzi havakurudziri kuti vanhu vange vachiita zvekuromba zvisinei nekuti unenge uchisangana nematambudziko akaita sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini I am a verified source, but pane dzimwe nyaya manje dzinonetsa. Munhu unokwanisa kuzogumisidzira watova mumatare edzimhosva, nekuti varume avo vane prophetic churches kungwara kwavo ivo vanodhila nemutemo, but vanongodhila nemutemo kuti unge uchizovashandira ivo, uye zvekare vanenge vaine vanhu vakawanda vavanenge vachibhadhara, including vamwe avo vanoshandidzana nemutemo, magistrate zvekare nemapurisa. Saka ndichangoti gaga, but avo vanokwanisa kutongobata nyaya vanobva vatongoibata nyaya yacho. Pane chimwe chipoko chakambonetsa chichinetsa umwe murume uyo ane chechi yake yakakura kwazvo kuZimbabwe. Saka chechi iyi mukoma kutanga kwayo yakangotanga very funny, uye zvekare pane mhiko idzo dzakaitwa pachechi kuitira kuti munhu wose anozouya pachechi ipapo ange achizova akaita kunge munhu akaremara, kuita kunge bofu. Kunyangwe ukaona kuti zvinhu zviri kuitwa apa hazvisi kutombomeka sense, but unoramba uchingobhilivha mazviri. Saka vane mhiko dzavakaita, vakatora imbwa. Mazuva acho iwawo ndainge ndichishanda sabodyguard, ndainge ndimbori muarmy, then ndokubva ndachizobuda muarmy, then I started working as a private bodyguard. Saka ndakabva ndachizohaiwa navo prophet, ndikatanga kufamba navo nevamwe vakomana avo vavainge vachifamba navo. Saka takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunotenga imbwa. Takatotenga imbwa, kainge kari kapapi, but yainge yakura zvayo. Ndokubva tachizoenda nayo kumagrounds kwekuchurch. Makore acho iwawo painge paine chipoko chainge chichitonetsa, hameno kuti chichainge chakaitika. Saka takabva tachizonzi tinge tichichera gomba guva chairo, then kapapi ikako kakabviswa maziso awa zvinonzi akazoendwa nawo kuNigeria akanogadzirwa. Pavakazodzoka vachibva kuNigeria, maziso awa hameno kuti akazoitwa sei, but ndiwo anoshandisiwa
pachechi kuitira kuti munhu wose uyo anenge auya pachechi maziso ake anobva atongovharwa obva aita sekunge bofu, haana kana chaanenge ava kuona, kunyange akaona kuti pane zvinenge zvichiitika muchechi zvinenge zvisina umwari mukati. Saka panoshandiswa maziso ekakutu ikako ako kakabviswa maziso ndokubva tachizokaviga pamagrounds echechi. Havana kugumira ipapo, zvakazoita kuti ndinge ndichizosiyana nazvo mukoma. Takatoenda tikanotora chitunha tichitovaperekedza. Tatora chitunha painge patori neguva rainge racherewa pachechi. Izvi zvakaitwa huri usiku, ndokubva tanotora chitunha tikadzoka nacho chitunha. Saka chitunha ichi takabva tachizochiisa muguva rainge racherwa, but guva iri rainge risina kudzika, ndikangoti rainge rakadzika about a meter. Saka rakabva rachizoiswa coffin mukati, then ndokubva tachizoisa chitunha chechi mucoffin tikabva tanzi tinge tichifushira. Takafushira chitunha chemukadzi iyeye. Chakandishamisa mukoma ndechekuti mukadzi iyeye uyo watainge tafushira ndakatoona achitomuka, asi paakamuka mukoma, ivhu ratainge tashandisa pakufushira, guva ratainge takachera rainge risina kana kutombofukunurwa, akangoita zvekungobuda muvhu. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Ende paakabuda akabva achizonopinda muna profeti, ndokubva vati taifanira kuti tinge tichifukunura. Zvino takafukunura tikasiya coffin ririmo, asi takangotora mutumbi wake chete. Then vekufuneral vakabva vachizouya vakamutora mukadzi iyeye. Handizivi kuti ainge ari ani, kuti aiva hama here kana kuti aingovawo a stranger, munhu wavainge vachiziva. Saka mukadzi iyeye ndiye ainge oshandisiwa kudzinga chipoko icho chainge chichinzi chainge chichivatambudza prophet. Saka pandakaona zvinhu izvi zvichiitika zvekare nekuzotaurawo nevamwe vainge vari close kwavari, ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizosiyana hangu nazvo zvekunamata. Pari zvinhu hangu ndava kungoita zvekungotevedzera zvechivanhu, uye zvekare ndiri kugara wokunoku kumhiri kwemakungwa. Zvandakaona muchechi mapapa zvakandityisa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndainge ndimbori bodyguard. Vachitaura ivo vanoti hanzi vaiva nezvimwe hanzi zvima soft cloth zvavaipiwa. Hanzi taipiwa zvima soft cloth zveorange zvakapfava, then taipiwa task yekuti tinge tichienda kuma avenues. Hanzi waitopiwa mari. Hanzi taiti kana taenda kuma avenues, but vaienda vakaseparata, umwe nomwe aine motikari yake, vachitoita sekunge vanhu vasingazivani. Hanzi taiti kana tasvika kuma avenues kuya then taibva tatokecha mahure. Kana wakecha hure wotoenda wonorara naro kuhotel, then pose pamunenge mapedza kusika bonde, hanzi maifanira kuti munge muchizopukuta muchishandisa zvimasoft towel izvozvo. Hanzi zvaiva nekala yered. Saka hanzi zvimatowel izvi ndizvo zvavanoshandisa kugeza. Hanzi havagezi netowel normal towel. Hanzi vaishandisa zvimatowel izvo zvatinenge tashandisa apo patinenge tapedza kusika bonde nepfambi dzatinenge takecha. Hanzi taizovapa prophet, ende ndo matowel avo avaishandisa kugeza zvekare nekupukuta. Uye zvekare hanzi musi unenge uri musi weSunday patinenge tichienda kuchechi, hanzi waiti kana uinavo mumotikari mavo, hanzi mava kuda kusvika padhuze nepachechi, vaitanga kuzvipukuta. Apa vanenge vachidikitira sei vachizvipukuta? Hanzi vanenge vachizvipukuta nezvijira izvozvo. Apa hanzi zvinenge zvichinhuhwa nekuti urume hunenge huripo hunenge hwanhuhwa, zvinenge zvakaomarara zvitawel izvozvo, kusvika vachizonopinda muchechi vachizvipukuta. Zvakangooma
hazvo vedu we. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa. Kana kuri kunzi makamboshandawo muchishandirawo vana papa, you can bring your secrets nema confessions enyu so that we can also know mamwe ma secrets mamwe awo anoitwa mumachechi akasiyana siyana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Have you yet subscribed ku channel yedu iya yeZim Confessions Backup? If not yet, I am asking kuti munge muchizo subscribe ku channel iyoyo. Pane imwe episode iyo yandichazoposta ku channel yedu yeZim Confessions Backup, so make sure that you go and you subscribe. Ndichida kutenda kune vose avo vano commenter on each and every video, nevose vanenge vachisa ma likes on each and every video. Apologies kune avo vanenge vachiona sekunge ndisinga responde kuma comments nekuti ndichitobva mukuto posta iyo ino episode ndinenge ndava kutomhanya zvekare kuti ndinge ndichirekodha imwe episode kuitira kuti munge muchikwanisa kuzowana ma episodes ekuti munge muchizoona nekuteerera apo pamunenge muri kumabasa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.